Right. Gwasha Linda Jiwa Armando pardon. Kwatautaura mutara makasimudzira zvisizvo ndiri kuti unoisada kuzvinzwa. Changamire nyaya iri pamberi penyu. Nyaya ndeyekuti uya kudare tigowana zvinhu zvatakashanda pamusha tiri tose. Yanembo dzako chitupa nemari yedare. Kutaura izvozvo Gwasha Linda achitaura kuna pardon Armando. Taura tinzi Linda. Ndakamboya mudare munomu musi wa 5 July chikrema mari yangu yefodya ucha rikabuda mudare munomu chinzi fodya yaita 1.6 ma-US ainzi aita 1100 ndikataura zvinhu zvazvatengwa nemari yefodya pakatengwa ngoro marata 10 nemador frame 2 mawindow frame 2 nedor nemubhedha nemaspika. Chiti zvinhu izvi ndo zvandiri kuziva zvakatengwa nemari yefodya, asi zviri kumba kwamama handizivi kuti ndezvangu. Armando akadaira kuti zvinhu ndezvemudzimai wangu. Mudare muno mukati isu hatikwanisi kuti vanhu musheya nezvinhu musina kurambana. Ukatidzokerai mundodini mundogarisana, asi kudzokera kwandakaita ndakaona kuti kumanikidzira hapana rugare nekudiwa handidiwi. Ndo pandakakwanisawo kupawo Armando guguro ndokuchisununguka rangu kudzokera kusha kwangu kwandakaberekwa. Nekuti ndakaona kuti ndikaramba ndichishingirira vazhinji vanoita suicide nenyaya yekuti unenge uchishingirira uchishungurudzwa. Saka ndaona zvakakokodzera hazvo kuti ndidzokere kumba kundogara kumba. Saka pamari yefodya iyoyo mudare muno ndakataura ndakapuwa $40 yomari yandakapuwa zvikagumira ipapo. Saka ini ndakunzawo Armando mudare muno kuti inini ndakupawo zvinhu zvandakashandawo pa 6 years dzatakagara Tese. Une list here zvinhu zvacho. Zvinhu zvamakaisa apa ndo zvamuri kuda here kana kuti ndo zvese zviripo? Ndo zvinhu zvese zvatakashanda. Muri mese. Tangamira zvinhu zvakashandwa nevana vari pamberi penyu. Mombe 2, gejo 1, ngoro 1, marata 20, madoor frames 4, mawindow frames 4, madoors 3, fertilizers 5 bags, mubhedha 1, speakers set, TV nebattery. Hanzi ndo zvinhu zvatoda kuti tigowane. Nemari ndanzwa muchitaura mari ndo zvinhu zvakazotengwa nemari iyoyo. Pamari pavakabvunza mudare munomu ndo zvakati ngoro zvazvakatengwa gore rinori ingoro, mubhedha, marata. Wazvisa ipapa handiti? Zvichinji hayo yakasara ndine hangu naye handizivi asi kutaura zviripo. Kuti muno mudare makapiwa mari $40 pamakaya last time. Izvo zviri kutaura. Zvitaura ndozvinhu. Asi zvinhu zvatakashanda zvikabva tashanda tiri 1-3. Zvizizvo zvino pakufunga varipo vamwe mukubura. Simudzaidzwi. Muri watatu iyoyo nani? Tine mumwe wangu watakati tiri mufodya pamwe chete tichita zvinhu zvedu. Saka zvinhu sezvo zvitaurwa kwachokwadi asi tashanda tiri vatatu. Saka kugwana zvinhu zvida kugwana muri watatu. Ndo zvari kutaura. Zvinoda kuti upedzise. Handizivi unozoona wabatsira usei asi ndangotitaura usi. Kana tengamira ndamonzwa kuti nyaya iyi yakambopinda last time pacho yakapinda akataura kuti ukashanda zvimwe zvevanhu vatatu
paakabvunza akati zvinhu zvindezvemukadzi wangu. Mubvunzo hanzi nhasi waakutaura patakambopinda ichipinda pawakamboburitsa here muromo wekuti ndakashanda nemukadzi wangu nemunin'ina wangu. Ndinokumbira kuti iyo ndinangu apfukuri chimari. Hanzi unoti chii? Hanzi takatanga takasenza nemudzimai nemunin'ina wangu. Nabani taibatsirana basa asi zvakangofanana nepandakauya mudare muno muchiti ndakapuwa $40 pa 1,600 ndakapuwa $40 ndo mari yandakapuwa chete, handina chimwe chandakakwanisa ndo zvaro kuti zviro izvo mari iyo yakandotenga zvinhu izvo asi handiri watatu. Ndo mubvunzo wapa kuti unoti nabani takashanda taishanda tiri pamwe chete. Pamusoro changani baba munini wazvimwe waitotorwa sekunge mwana wemuro. Baba munini waiwa nekumba kwawakaonobva. Aiwa Ndaigara nawo. Matiri muonero wandiri kuita ndewekuti uyo achitenga zvinhu sezvekuwaka munhu aitenga sezvinhu zvake. Muonero angu koza ungatenge zvinhu zvekuwaka uchiti ndezvangu nabamnini uchida kuwaka musha wako aitenga sezvinhu zvake. Asi sepano paane nyaya munhu anenge avoda kuzemaakutoveda bcause ukada kutokakuleta vanokuendicha kuti nezvinhu zviripo pamwe bamnini yaongo wakatopiwa mwana ibikirwa sadza kani. Pindura tinzo padhi zvataura kuti makataita nabamnini tatenda navo kubasa mari yavo chibatanidza kwemafoti vachitenga mafertilizer zvekuti haikusi kuti mwangani mwana munhu aitoti tatenda kubasa tese mari yakaitoshanda uchitenga mafertilizer emafoti ngetaiti mari. Saka nabamnini zvaviri zvemari. Iwe kana wazopiwa mari yako nemukadzi wako ndopamakatenga izvi. Taiti tida kuti semhuri tiitewo mombe sekuti motenga Fodya nanabamnini ngatigovanei mari haikwanisi kutenga mombe ngatigovanei tachitenga izvozvo zvekuti pamwe chete tishandise kumachira changamira ndiri kutondera naichitongo mari yefodya vaishandise haana kutaura kuti takagovana nemunin'ina nemukadzi naiye ndakatenga zvinhu ndikaisa mumba kwamai chengeta zvakachengetwa namai zvidizvo kana ndichikutondera achitaura nyaya iyi ndofunga yanguwo nyaya yangoti kana uchigara nemunin'ina mumba munin'ina waunenge uchitogara naye uchimendisa kuchikoro kana kumutengera sadza kana kumutengera mbatya dzekupfeka kwete kuti angaite share kuti girlfriend waida kuzodambura here girlfriend ate waida kuzoita sei muzvare ndikuona kuti mukomana akakuramba kuti anzvimire kuti munin'ina beta pamakautenga mamurikurarira nemunin'ina gejo racho toti gejo mamuri kungosenzesa asi munin'ina angatori pasi penyu imwe ndima amwe baba namai saka baba namai waimba ndiwo wakatenga zvinhu ukaita zviro zvenyu nemudzimai mumwe wako ndo wakungorwadza tete kuti nekuti atingatishiye saka wakuisa munin'ina kuti aripowo mbevharo saka muri kurapira pese muri wataamwe. Okay, chizakazaka ndingatichiitifanga achangamiri ini ndikuda kubvunza mai mubvunzo wangu kuna mai ndiri kuwabvunza ndechiti pamakashanda zvinhu zvenyu zvese mechishanda nababa munina mune chamakavapawo here pakupuwa kwenyu kana kuti mune chamanga makavapuromisawo here kuti kushanda kwatiri kuita tichazokupaiwo chakati ndikubvunza mai. Pane zvatakashanda tongoti last year kushanda kwatakaita last year takashanda tikatenga ndoka takatenga mombe 2 negejo bamnini vapuwawo mari yawakapuwa yekuti watengawo zvawanoda ndoimba kuti wakapuwa unge 150 inini zvandapuwawo $100 yekuti ndinononga-nongawo zvandaida kudini kunonga ndo mashandiro atakadini atakaita gore rapera zvakashandwa gore rino ina handitombozivi kuti zvakafamba sei chandakapuwa ini $40 chete
zveurongwa hwese kuti pane chii chakatengwa. Changamire inobada kutongoona apa mukomana kuda kupota because kutenga madhofuremu nekutenga kwaita kuwaka saka aizogurirana imba ina bamunini yanga ada kuwaka besides pasina kuramba. Alright, chibudai toapa munhu wando mundo uwirirane muri wairi muzvare moenda makamirira mai kuti wadiscase kuti wangazvishiye sei wawirirane vari wega panze toona kuti pamune makonana mozodzoka dare rozokubatsirai nekuti zvimwe zvinhu vanongowirirana vanhu vese kuti iwe torako ichi maka moenda nawo daidza muyamba watambudza savanenge vari kuuya kurasirira davatambira zvaivo tadzoka kuti pamombe 2 wati wareta 1 pakatiwo pagejo nyore gejo haazidi kuwe baba mukadzi ndi atenge mupenyu ngoro ndangaiwe baba mimi marata 20 vatenderana kuti murume 10 mukadzi 10 madofriends 4 wati 2 baba namai mawindow friends vacho vakati 2 baba namai mado 3 pamado 3 wati ivo vachaita uyu 1 wari vatatana pamima daiza ari 5 wawitirana kuti ivo uyo yachatora 2 uyo otora 2 wanekuenda kuna baba mimi mubhedha mukadzi anga achinzi akaenda nawo saka ati uyu wakasara baba ngawatora poita maspika baba ndo watinotorawo maspika mai wachibva kuwa tv nebhatiri racho zvafamba zvakanaka pane anopokana here zvamai mudzi vanoda kuti unyore benmowasira wakadaro kuti wanzenge waine pane anopokana here ani mawirirana saka munogowana rini mangwana pangade mupurisa here ndekupi kwacho wajosias kuna sabhuku aniko sabhuku wajosias kuna ishe rukweza okay ishe rukweza mungandorwere mukaeka nekuti pamari netsara mune makudzoka kuno kutende tinoda kukuripisai tinoda kukuripisai saka motora list yacho zvamawirirana mabharani ari kupi osaina odhinda kapepa kawako mabharani aeka so 1 okay window frames same dhinda kapepa ako osaina awirirana mirigambopedza saka mai wane 1 mubhedha wanawo maspikers ngababa tv nebhati nezvamai okay right ndichitarisa zera revanhu vakagara pamuvana vana vadiki chaizvo zvimwe zvaitika izvi inogona kunga iri muishu nekuti takambonetsana
saka kachidaro handizivi changamire munozovatendera here kuti kana vachinge vazosangana zvakare vakati zvazvo zvatakambota ngatiri vese munovatendera here kuti vazodzokera vana vadiki rudo harumanikidzwi nekuti ukamanikidza rudo runodii vanhu vanondouraya vauraya maane ngozi mumusha menyu handiti vanomboenda vakadaro upenyu ndehwavo ndogara ndakatauraya mukoma wangu wavo ainzi Anton wakatengesa wainoimba wakagowana uyu ndokundodya mari uyu ndokundodya mari uyu wapera wakadzokerana pamwe ende rufu rwavo wakafa wachitambura handiti so upenyu hwemunhu saka kuti uti iwewe musagowani rambai muri pamwepo pamwe vanondourana but wakambondofurwa nemhepo wese wanoona kuti akakanganisa ukava wachizodzokerana vanodzokerana chii waakuziya wese wangwara saka izvo hatingazviti isusu titi munhu ramba uripo chete pamwe hatizivi kuronga pamwe unotozoona uyo anondobudirira uyo anondobudirira titenda wakavharirana makomborero saka izvo ndezvamwari hatizvizivi sotaura zviripo zvawadhisaidha vanhu right saka ndizvozvo bepa renyu radhindwa rinoda kufamba namai mopa mai wouya naro mangwana mogowana handiti musazoitirana nharo kuti ndoda iyo kana maitirana nharo pamombe ndoziva ndo pachaitirana nharo munotsvaga munhu anonyora bepa akafanana rimwe rovha ranzi mombe munhu iyeye ochokocha zvonzi nhonga anhonga rakanzi mombe ndiye anenge adi nekuti kana paine chamaitirana nharo munoita izvozvo mochokocha kana kutsvaga coin iwe unoda head in tail right wina head ndiye utora ichocho saka haikwakurwa kuzoti toziziya pamarwirana itai izvozvo aruza agwanda nekuti mese hamungaoni zvakafanana handiti saka tosimuka yedu toenda no cost hapana anobhadhara Tichkach MTV inokupa nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi munoenda pa YouTube channel yedu Tichkach MTV mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Tichkach MTV tinodzifambira Ndojibondora, Ndojibondora tete.